parati umarwei. Imimi masaidi chiki, imimi maure. Masaidi chiki muri maure mazhinzwa. Mira ndikudze ndinda laro. Ndimamoyo domesa alara lataura kuti imimi masaidi chiki muri maure. Eh, anzi tetema domes. Amungati challenge imimi. Kundi challenge kuti tetema domes. We are happy. Hey, we are happy. You are not happy. If you are not happy, my sister. Hausi kudawa ere kunororwa. Eh? Hausi kudawa ere kuti ufambe nomurume wako pa public. Hausi kudawa ere kuti murume wako asvika achinzi mukasha. Eh? Imagine, just imagine. Imagine, guys. Ah, imimi dzikabai. Imaure dzikamai. Imagine. Kutotea siri we are happy. Siri happy. Wana ama ewa rimbando wa siri happy. Iwe. Yeah, marriage is not an achievement. Yeah, ndisha zo uya futu wa marriage is not an achievement. Ndiruku uya po. Regaini mbote orana maure wa masai chiki. Ima maure ya mitere ya munzu. A munzu. Gidi wana ama ewe nyutisi shaka. Say. Ha? Ama ewa kukuita 9 months waka takura ure. Waka takura side chiki. Yeah. Wako kutisa form 1 to form 6 nukutuenda ku university nukutuenda ku university kutasaya tichiki haimi mnoseka uisu sumagrese venturi na nitrimu zimba zidu unuona uti iwewe une degree ya meno PhD ya muna roiro kana meno shwa una zisho shoshu ini shwa umgrese veni ndirimu mumba ndio ono uya uchi pichi zera ushida utorira muruma unyari unyari iwe urewe he kuita kuina ku university kukutora degree kukuzotora murume womunhu ah haunzwiriwa mai vakushuwa vakarara usiku wese vachikweshwa nababa vako vachipindurizwa rutatu ii vachikwewa matinji kuti zvoti achadambuka vachiita kuzvara iwewe nhasi iwe ndo wakuuya he uchiti kwanzi uya yepi kudada nousetchiki mahura anazvo kudada nousetchiki kudada nokutoti uya yepi uya yepi which yepi. Kunyadzisa musha wese, kunyadzisa mai vako, kunyadzisa dzinza rese. Midzimu yekwenyu yakambodii kwemimi masaidi chiki yokuti inopemberera vamwe vari mudzimba. Chii chakadaro chinenge ngozi hamunyari. Midzimu yekwenyu yakambodii kwemimi inongofarira kungopichidzera pitizera pakaroorwa vamwe vanhu. Kuti kwanzi handiri hepi, ndiri hepi, hausiyo kumbondiwo mwe musi wakatakura magrosari nomukwasha. Vacha muzivire pi mukasha mai vako achataura parufu ramai vako kuti mukasha auya ndiani pachafa hanzvadzi yako kuti mukasha auya ndiani achataura iwewe side chiki wakanditarisa nokuti inini murume wangu nyangwe kofiwa kwenye haende ungatongokupa zvima 2 cents zvokuti uinde but achanotaura paguva ramai vako ndiani achataura pamuchato konzi mukasha ngasu mukataura ndiani pamuchato kuda we family yako inenge mwokonya ninga wani ko zvake haunyari ha tikwanirei mimi